Ini semo veteran ndakaenda kuhondo 1976 kurwira nyika ino kuti idi isununguke. Zvadero zvikazovonekwa kunzi zvakakodzera kuti mawo veterans apuwo cheruviri, asi cheruviri chacho chikaichi chakangofanana nekuti hapana, nekuti mari yacho unopuwa ukaenda kubhengi haina zvainoshanda. Iko zvinezvi black market kuti wane user yakuta 600 bond, but ukaenda kubhengi mari yavanokupa kubhengi havakupi 600. Saka ipapo dai hurumende yagona kushanda zvakanyanyisa kubvisa chinhu chinonzi black market yemari, ikashanda zvakasimba, otherwise welfare war veterans ingaito zviri nane, because tiri kurarama pane yatinoti abject poverty. Tiri muabject poverty kurarama kwatiri kuita. Saka zvakangofanana nekuti hatina chatakaitirwa, hatitomborina chatakaitirwa, but totovengwa nehama kunzi mune zvamuri kupuhwa yeti hapana. Saka ipapo dai government state yanyatsa kumira zvakasimba, irregardless of political differences, but vamira vachiona kuti nyika iyo inoisuka kuti inge ichitongwa. Some people sacrificed, wese wakafa, ko vapenyu wacho